Right, maswera sei vazukuru vasekuru sei. Maswera sei kwese kwamuri. Maswera sei maswera sei. Inini ndaswera zvakanaka zukuru. Ndinoda kutendai chaizvo nesapoti yese yamunopa pano pamusha penyu paSaint TV handiti. Ngatingoinvaitai vamwe kune social media platforms. Ngatingoinvaitai vamwe vauya handiti. Right, ndiri kuona namba yedu iri kukura. Thank you very much. Kune vese vari kuinvaita vamwe, thank you so much. Hatisi kuita nguva yakareba, takwanisa kuva panapa kwe30 minutes. So hatisi kuita nguva yakareba, tingori panapa kwenguva shoma. Nokutendai vazukuru. Tingosvika patinokwazisana handiti. Joyce, apa number 1 ndoiziva kuti ndo paunogara uri. Joyce napeya zviri kudi muzukuru wangu. Rosie, thank you very much for waiting. Lorraine, Chigodora, thank you so much. Fine man, zviri kudi muzukuru wangu. Zimwe sei Ranazi, maswera sei. Judith Chikandiwa, wadi muzukuru wangu, thank you very much for coming. Sharon Kwadiwa, zviri kudi. Tinokutenda muzukuru. Placidis Gowero, waswera sei muzukuru wangu, wakadi hako. Vimbai wacho, thank you very much for coming muzukuru wangu, waswera sei. Gogo kuziva muri sei. Thank you very much for your support nekuya pamusha penyu. Tinokutendai gogo kuziva. Nyaradzo Ganet, how are you muzukuru, waswera sei. Tendai Chengeta, waswera sei muzukuru wangu, kuri sei Pretoria. Isaac, waswera sei muzukuru wangu, nokutenda nekuuya kuzosapota chirongwa chenyu. Zirudi Ishmael, waswera sei muzukuru. Ndai, waswera sei, ziri kudidi. I love you too muzukuru wangu. Thank you very much. Mary Bwande, zviri kudi, waswera sei. Beach Bonore, zviri kudidi muzukuru, waswera sei. Okay. Wedzerai Matutu, zviri kudi, waswera sei muzukuru wangu. Thank you very much for all your unwavering support. Good. Right, maswera sei vazukuru. Mufaro wangu ugamukirai zvakare panguva ino handiti. Ndichida kukurudzira kune vasati vasubscribe this channel. I kindly ask you kuti chidi chisubscribe vazukuru vangu handiti. Chida kuti timbotaura tichirangarira gamba handiti. Mumavhiki manganiko, in almost 50 days ago, takawirwawo nedambudziko munyika yedu yeZimbabwe. Nekuda kwevanhu vane udyire, vanhu handizive, vakapindwa naSatani chaiye, vakabvisa bhachi raSatani, vakatora vakapfeka, vakasvika pavakaita zvinhu zvatisingatarisire, zvinhu zvisina kana ana anofungira kuti zvingaitwe nevanhu. Iye anova tafadzwa shamba akasvika paakauraya mwanakomana wedu handiti. Tapiwa akauraya Tapiwa uyo aiva ne7 years kwamurehwa uko handiti. Nyaya yachona ndofunga tiri kuiziva, nyaya iri kutenderera kune vanga vasingaizive. Nyaya yachona yakazara mumasocial media platform. So ndo nyaya yatati timbowa tinomboita nzira takaita live yayo. Vazukuru yezvino tiri kuifollowa nyaya yachona, yane nguva yakareba. Tanga tisingaifollowe because ndaita dambudziko rokuti every time pakaitika nyaya iyi
every time wazukuru yaindichemedza. Kunyange pamberi pekamera, we have tried a lot of times kuti ndinge ndiri ndinotaura nyaya yachona, but every time when pandaizama kuti ndinge ndiri ndinouya pamberi penyu, pamberi pemakamera, ndichitaura nyaya imwe chete iyoyo, ndaingoerekana ndoyerera misodzi, because semubereki ndakapererwa zvikuru, ndakasvika pandakapererwa. Asi iyo zvino nyaya yachona iri kuratidza kuti zvoni, besides tapiwa makore senior natafadzwa Shamba, avo vanova maprime suspects anditi panyaya yachona vakaisvika pavakauraya mwana. Zviri kuratidza kuti pane vanhu vakawanda vave kusungwa, vave kubatwa, kusanganisira girlfriend yatafadzwa yatapiwa makore senior, uyo nonzi Maud handiti. Maud akasvika paakasungwa zvakare nenyaya imwe chete iyoyo. So nyaya iyoyo vazukuru toda kuti timboidiscassa, timboitaura ipo pano pamusha penyu. Tinge tiri tinowanawo mashoko mairi matatu atingataurawo zvikuru sei ekunyaradza hama zedu dzakawirwa nedambudziko mure kwamakore. Anditi tichingoda kutenda, ndoda kutenda Tete Tilda, anditi Tete Tilda kubva paday 1 vakamira nenyaya iyi zvakanyanya. Tete Tilda moyo, in fact vaita mabasa makuru kubva pakatanga nyaya iyi, nevese vakabatsira vane zvavari kuita panyaya iyi. Handiti mapurisa edu eZimbabwe vari kushanda zvakare. Nhasi rinezuro takanzwa Tete mbuya Bhula vachigogo Bhula vachitaura vachiti mapurisa vairadzawo kutenda mapurisa kuti no, mapurisa ari kuita basa ravo vachizama kunge vari vanoinvestigata nyaya yachona. Nhasi tikabva tanzwa zvakare kuti nezuro manheru mapurisa vane vanhu vavakasunga kana kuti vavakatora vavari kuinvestigata panyaya imwe chete iyoyi yemwana wedu. Anditi so ndo nyaya yatoda kuti tinge tinombokurukura tiri panapa vazukuru pamusha penyu, patinosununguka kunge tiri tinotaura chimwe nechimwe chatinoda kunge tiri tinotaura. Vamwe hatina kuwana mukana kana platform yekuti tinge tiri tinotaura pamusoro pezvenyaya iyi, but mumwoyo medu tichinzwa kusva kana kuti tiinazvo zvatinokwanisa kunge tiri tinoziva kuti pane muprofita ari pakati, pane n'anga iri pakati, inokwanisa kunge iri inotibatsira kuti zvikuru sei musoro wemwana dai wawanikwa, kuti mwana asvike paanochengetedzwa, mweya wake unge uri unozorora norugare. Handiti vazukuru vangu? So what we are going to do, ndiri kuzoisa link, ndichaisa link pazasi, vane mashoko enyaradzo kumhuri kwamakore uye vane mashoko avainawo anogona kutibatsira zvikuru sei panyaya iyi. Makasununguka kunge muri munopinda mustudio. Anditi pindai mustudio pamusha penyu vazukuru, tinge tiri tinombotaura zvishoma pamusoro penyaya iri panapa. Anditi zita rangu ndichinzi Uncle Saint. Anditi sekuru Saint, the only Zimbabwean uncle pachannel yenyu. Channel ino inotaura mazita enyu vazukuru, channel ino inodanwa nezita renyu. So uyai tinge tiri tinotaurirana, mutiudzewo zvamunofunga kuti pangaitwe sei kuti mutumbi wemwana unge uri unoradzikwa kana kuti kuchengetedzwa, kuti mweya wake unge uri unozorora norugare. Handiti macomments handisi kuzokukanganwai vazukuru vangu vasingakwanisa kunge vari vanopinda mustudio. Nokukurudzirai kuti munge muri munodi, munge muri munonyora kumacomments ndinoverenga. Aiwa, chokwadi vazukuru vangu, ndinokutendai vese vari kunamatira mure kwamakore, vese vari kutsigira nezvakasiyana siyana. Vamwe vari kubatsira rubatsiro rwemari nekuda kwekuti panoungana vanhu sekuzova kwenyu, vanhu vazhinji vachiri kufamba vachienda kunoungana, kunobata maoko, vamwe vachinosimbisana nemhuri yekwamakore. So munongozva kuti panounganiwa vazukuru panodyiwa. Handiti
So vakawanda vamwe vari kutambanudzawo maoko avo vachiwanikwa vari vanopa mhuri kwamakore pane pakaunganiwa kuti pange pari panowanikwa zvekudii zvekudya. So I'm inviting you mustudio wazukuru kuti uyai tinge tiri tinotaura pamusoro penyaya iri panapa. Chokwadi anaganeti chokwadi nyaya inodi inogwadza nyaya iri panapa. Hanzi nyangwe nanhasi inongoramba ichichemedza. Chokwadi as for myself ndatora courage yakanyanya because every time pandinoramba ndichizamisa pfungwa panyaya iyi I always find myself misodzi chibuda. Misodzi yangu inobuda. Unozwa kuti unoshayiwa kuti munhu anenge apindwa nei chaizvo chaizvo. Munhu kuti uzive kuti anenge apindwa nei unotozvishaya. Shuwa gogo kuziva nyaya iri panapa inorema. Hanzi natendaichengeta ya at least kusungwa kukuita mhondi idzi kwakunyevenutsa moyo yedu. Yes, of course, with justice zvaiona, but at last unongozofunga futi kuti mwana wedu hatichamuone. Pachisina replacement. So of course tinoda kuti justice isevewo, but zvakaoma wazukuru. So ndaisa link vanokwanisa kunge vari vanopinda mustudio. Pindai link ndaisa, tinge tiri tinongotaura zvishoma. Vanodawo kutaura mashoko ekunyaradza takasununguka kunge tiri tinouya. Handiti hanzi musoro nemaprivate parts sekuru hazvina kuwanikwa. Chokwadi hazvisa zvawanikwa, zvinhu zvinorwadza kuti nenhengo dzemwana hadzisati dzawanikwa, zvinhu zvinorwadza. Right, hanzi sekuru ini ndine mubvunzo, ko mudzimai watapiwa makore senior akasungwawo here? No, watakanzwa akasungwa igirlfriend wandandichariva vanonzi Maud. Handiti mapurisa anisho kuti vari pabasa kuita basa ravo. Right, inokabva taura zvikanzi Maud hunidzarira imhondi yakabatsira pakuuraya kwatapiwa unondoziva kune musoro wemwana ngavamunya. Ngavamudzwanye. Nyaya dzachona dziri complicated. Mapurisa zvaari kuita basa tinongovimba nekuziva kuti zvoni outcome yachona zvichange zviri zvinozikanwa kuti zvakamira sei. But imamufunge here kuti zviri kuitika wazukuru, vanhu vese vari kubatwa nezvinhu pamainvestigations, hamufunge here kuti zvoni mweya wemwana pachivanhu chedu? Handiti pachivanhu chedu isusu tinotoziva kutoti mukanzwa takutaura kuti rest in peace, zorora murugare kurova kuti basa rese rinenge rabatwa raitwa. And one thing I know is Tapiwa himself, and wherever he is, and he knows vanhu vakamuuraya. He knows. And handifunga kuti pane uroo ipapo kana tikashuva kuti let his spirit fight. Let his spirit fight his murderers. And this young man is a holy boy. Mwana mdika anachanga achiziva only 7 years. He's like an angel. In fact, he's an angel now. Kumuraya kwavakamuita, they promoted him to be an angel. That's my belief. And he's an angel. And vakomana atitambe nekurwa nengirozo kumana. Vakomana kunyangwe zvakavanzika zvipi papi nepapi, wherever musoro kwauri kana kurunzi wakabatwa wakatorwa wakanoshandiswa zvisizvo, wherever kwawakanoshandiswa, vakomana vanhu vachapinda nepanguva yakaoma nazvo izvi, kupinda nepakaoma chaipo chaipo.
zvinorwadza chokwadi. Hanzi nagogo kuziva ini ndinozva muri isekuru zviri kundinetsa kugamuchira. That's very true. Hazvigamuchirike. All those photos tichiona body no, hazvigamuchirike wasiku. Hazvigamuchirike. Hazviitwe nemunhu chaiye anomupenyu, hazviitwe zvawakaita ruma. Whosoever akacontributa, whosoever ane chokwadi chimwe chaaiziva chasiri kana nanhasi chavari kuviga. It is my prayer kuti vanhu ivavo let them face justice, not justice yepanyika, let them face spiritual justice. Anyone ane hand yakacontributa yakabatsira pakaurayiwa mwana uyu, guys, hazvipere zvakanaka. Ndochokwadi chaicho. Nyaya yacho haisi kuzopera zvakanaka. Right, hanzi saka vakatengesa nyama naBrenda Sibanda muzukuru wangu, hanzi saka vakatengesa nyama vakatodya nyama yemunhu. It's unbelievable. Zvinhu zvokuti we cannot believe. We cannot believe all those things. Zvotonetsa kutogamuchira, zvotonetsa kutobhilivha. Zviri kutonetsa kana kuti unzwisise kuti pfungwa dzachona chaidzo. Pfungwa dzachona kuti naiye waitengesa nyama yemunhu. Zvakaoma. Zvikanzi nagogo kuziva mwana aitamba nevana vekumba kwangu. My heart is bleeding always. Kana ndichiteerera nyaya gogo neniwo inondiremera nyaya iyoyi. Nyaya iyoyi gogo kuziva inondinetsa, iri kutondishungurudza. Inotondinetsa. Yakanditorera, it took me more than ndingati chii kuti tizoitaura yanditorera more than a month, more than 1 month, more than 5 weeks kuti tizotanga kuitaura, because yaindivhiringidza musoro. Ndinotorawo semubereki, handiti ndiri mubereki wevana vatatu, handiti ndinotora kamwana kangu, ndinaye mwana ane 7 years, kamwana kangu kadiki kane 7 years, ndokandaibva ndatora ndoisa paposition yacho kuti zvoitika zvakadaro. Zvonetsa kubhiliva, zvonetsa kana kugamuchira, kana kuregerera kwachona kotonetsa. Zvotonetsa kana kune nyaya iri kutinetsa ndiyoyi. Chokwadi zvinopisa tsitsi muzukuru wangu. Right, hanzi naBrenda, asi havana kuona here kuti haisi nyama yemombe. Amen. Kuti nyama yemunhu yofanana nenyama yembudzi here kana kuti yemombe. Zvinototora kunetsa. Naona. Right, hanzi regai apa ndiri kutraya kutsvaga ma-comments ane chekuita nenyaya yedu panapa ndeti. Right, hanzi but on my own view, baba vemwana uyu vachapindawo mucrossfire chete. Kamutorerwo kari kuitwa vanhu ma1. Amen, handisi kuda kuti ndinge ndiri ndinosvika ikoko muzukuru wangu Kate, because I'm not sure about that. Handiti mafungiro ako ati marambe, because mapurisa kana achiita basa ravo, they are unpredictable. Handiti vanenge vachigadha information in pieces. Handiti matikiti vanotora information, hapana chisina basa kumapurisa. Handiti kana vachibata basa ravo chaizvo. So you never know kuti inoperera yapa. Handiti right, zvikanzi Menas Chibanda muzukuru wangu waswera said, thanks very much for coming. Handiti zvikanzi, what do you think nesvikiro rakamboti musoro uri kuHarare apo kuzobatwa Maudhi akawacha kapeti reropa
Harare. All right. Shed some more light mzukuru wangu anditi. Shed some more light ipapo tinatsojekeserwa. Anditi. John Mabanda arikuti senior Tapiwa anoziva kune musoro, mapurisa ngarowe munhu. Endo zvandoziva izvi ndo mafungiro angu. Inini mafungiro angu indiri kutoti Tapiwa senior anditi baba mukuru, I think he knows very well kuti zvakamira sei. Because anti ndo vaiva neproject yekudi project yekuuraya kwakaitwa mwana. Anditi it's his project. Anditi and pane umwe muzukuru wangu ambozonyora comment andichaziva kuti kuFacebook here kana kuti kuchannel abva ataura kuti panyaya yachona why is it senior Tapiwa uyu haasi kunyanyotaurwa nezvake zviri kuita sezvakastika kuside kwake. Endofunga eni mafungiro angu idinika musoro wangu omira kuwanikwa but kuside kwaTapiwa I think mapurisa atova neumbo nechekare wekutoziva kutoti uyu ndonyeng'anyeng'a yezvese, ndohonzeri yezvese, nundira mutsime ndiyeyu. Mafungiro angu nyaya iyi inoshungurudza chokwadi. Nyaya iri panapa inorwa zvikuru ndiJudith adaro zvikanzi Teresa Komondi idzi why dzisiri kutaura kune mapatsi emwana. Ndozvokundinetsawo kuti sevari kungoramba because zvinoitika ka nhasi ndikanzi nini ndaba foni handiti ndaba foni kana kuti ndaba whatever ndaba jezi riri paline. Ndinongobva panapa ndobva ndanotaura kumapurisa kuti zoni wandakatengesera kana kuti wandakapa munin'ina wangu uyu handiti munin'ina wangu uyu obva ati aiwa ini ndichingotambira chete ndakabva ndakatengeserawo uyu. So why is it zviri kunetsa kuti zoni musoro ungozivikanwa kuti kubva panapa wakazofamba ukapiwa uyu kana usisipo uchinzi pane zvakaitika kuti uparare zvinobva zvangodi anobva angotaura kuti ino wakomana ndakabika kana kurunzi ndakabika tikarya nadzimai nevana ava zvadi zvapera. Murona pandiriro. So why is it zviri kunetsa? Amen. Hatidi kuitira mapurisa basa ravo, tinoita tichinyarara patinofanira kunyarara. Yes. Right. Thanks very much, Mandire TV. Thank you very much for coming. And we want to thank you also nekumira panyaya iyi zvakanyanya nekuramba muchiita mafollow-ups achona. Yes, and thank you very much. Mandire TV, guys, let's go and support by follow Mandire TV, and it's a YouTube channel. Kuruitwa basa hombe. And I would like to invite you guys, especially Mandire TV, if you can come to studio. Nevamwe vakasiyana-siyana vanokwanisa kuuya vanga vanoita nezvemutemo vanhu vakasiyana-siyana. I'm inviting you to come to studio tizotaura pamusoro pemwana wedu Tapiwa. Anditi ngatizotaurei panyaya iri panapa nyaya yemwana wedu Tapiwa tiri panapa anditi pamuda pedu paSaint TV. Alright, ndaisa link guys. You are welcome to come to studio tizotaura. And also, if you are new to this channel, I encourage you to subscribe to this YouTube channel kuitira nyaya dzachona unge uri usasara padzinenge dzichiitika. Nditi kuitira kuti unge uri usasaririre muzukuru. Just subscribe to this YouTube channel. Nyaya dzachona tinodziita each and every single day. Right, Menas? Maswera sei sekuru. Maswera sei sekuru. Taswera nani zvako. Kuri sei kuNamibia? Kuri nani zvako. Inini ndofunga kudai so. Ameno mafungiro angu.
kuti musoro unenge uri kunetsa kuwana nekuda kwekuti vanhu ava in'anga. Saka vanenge vachiita sei pamwe vanenge vachiita sei vari kutopfungaidzira mishonga yekuita sei yekudzimaidza mapurisa nevanhu kutorasisa vanhu. Alright, so uri kuti kudii? Uri kuti mapurisa achona here hazvidi here kuti vange vari vanowanawo some strength, maybe some spiritual strength kubva kune vezviprofita, nekuti kana iri nyika yedu yeZimbabwe takapfumiswa zvakanyanya nemaprofita, maprofita vanobata basa rakanyanya nekushandira. Varipiko panyaya iyi kuti vatibatsire? Manje zvinonetsa manje. Zvinonetsa manje kuti zvenyika waise maprofita kuleader ipapapo iwo kachinzi wakatrainwa kuita ma-investigations. Spiritual nephysical zvotinetsei manje. Aiwa, maprofita handisi kuti vauye vazolida panyaya yachona. Tiri kuti zvoni vange vari vanova nekaguidance okari spiritual, because nyaya yachona to be honest, this is spiritual. This is a spiritual war. Yeah, yato spiritual is true. So zvanga zvakadii kuti vange vari vanoinvolvawo n'anga nemaprofita panyaya yachona kuti zvinge zviri zvinofamba zvakanaka? Problem yacho hatisi kuvaona, especially maprofits acho hatisi kuvaona. Ndopo waifanira kumbotiratidza ipapa kuti zvechokwadi variko, votaura kuti aiwa musoro wemwana ndaratidzwa in the realm of spirit, musoro wemwana uri pakati, wobva watowanikwa uri pakati. Yes. Right, rega ndigamuchire Mbire TV. Mbire TV. Hello. Mbire TV. All right, you can go. Yes. Chimwe chinhu chandiri kufunga futi ka. Muri kuziva svikiro rakamboti musoro wemwana uri kuHarare. Yes. Handi mukuziva svikiro rakamboti musoro wemwana uri kuHarare. Uri kuHarare. Yes. Yes, ndiri kunzwai. Yes, ndiri kunzwai. All right, svikiro. All right, chimirai ndingoti gaga ndo pandazokupai mukana Mr. Mbire. Chandiri kufunga inini svikiro rero ngonge rakatoona chokwadi, asi kuti rasvika ka pamwe rakazovhiringidzwa nen'anga iyi. Yes. Nemhaka yendiri kudaro nekuti Maudi handiti ari kunzi akaenda nekapeti kuHarare rakanga rine ropa. Yes. Pamwe kapeti raakaonekwa achiwacha iroroka rakatoenda rine musoro. Okay. Because kapeti rine ropa chete haringambonzi riri kutakurwa kunowachirwa kuHarare. Dai riri kapeti rine ropa chete raingoraswa ka. Ungatakure kapeti rine ropa chete? Yes. Kana ndimo angu kutakura kapeti neropa, kapeti rinongoraswa, kapeti rakatoenda rine musoro, ndo mazvo andiri kufunga. Rasvika ringe rakuzowachwa ikoko kuti Yes, zvinogona kudaro futi ndo pakatotransporterwa musoro ipapo. Right, rega timbopamukana kune Mbire TV kuti vanofungeiwo nenyaya yatinayo panapa. Ya ndizvozvo wape mukana. Right, mukoma zviri sei? Ndiri right, ndafara kukuonai. Handiti ka mukoma wangu, aiwa zviripo. Nyaya iyi inorema. Ende pakashanda mweya wetsvina, mweya usina kunaka. Pane vanhu vasina kushandisa njere pakukomita this crime. Ndo chinhu number 1 ichocho. Vanhu havana kushandisa njere because mukada kutarisa ma-events handitika nemaitiro avakazviita vanoratidza kuti ivo havana kushandisa pfungwa dzavo chaidzo. Nekuda kwekuti 1 kunzi mwana ashayika, imi makachengeta mwana mumba, handiti havana kupanika here, vakadii varegedza mwana, handiti maona kuratidza kuti mweya wakaipa kwanga vatobata vanhu kwakudhakisa mwana, handiti
vomupa zvinodhaka, vozonomuuraya zvinorwadza kudaro. Handiti munoona kuti zvinhu zvisina zvine vanhu vakanga vakaungana vakaudzana pfungwa dzisina kana nemusoro nekuda kweunhu kana kuti nemafungiro asina kana nemusoro wese. Zviri zvinhu zviri selfish. Handiti for selfish gains. Vanhu vada kubhenefita kuburikidza nekuuraya munhu. Handiti munoona. Saka tochitaura totarisa hedu mashandirwo airi kuitwa hongu, iko zvino zvitakuona progress yakatanga yakaneta nekuda kwekukura kwenyaya yacho. Iyi nyaya inorema, saka plus inyaya iri kuinvolve vanhu vakawanda. Handitika zvinotorera kuti mapurisa vanenge vachiti uyuyu anzi aripo munyaya. Handiti regai ndikupe example yakamboitika pane imwe nyaya ndakambopinda inini. Handiti pane imwe nyaya yakamboitika so ndanetsana nemunhu kuplot kukaroi somewhere there. Handitika then pane shamwari yangu musoja akazombouya. Handitika ndokubva akomita zvaakakomita. Handiti saka yakatora about 3 weeks ndisati ndaziva kuti mwoyo wangu ari kupi, asi mapurisa vachinditreka. Handitoona. Saka ndozve zvimwe zvezvinhu zvinogona kunge zvichiitika kuti vanhu vanogona kukutreka. Handiti vachitreka vanhu vanenge vatadza vaya votora nguva, asi vachizozivawo kuti tina uyu watiri kutreka, uyu tina uyu atiri kutreka, tina uyu watiri kutsvaka. Handiti maona. Ndosaka muri kuona iko zvino zvipane development yekuti pasungwa uyu, pasungwa uyu, pasungwa uyu. Musoro uchabuda, don't worry, uchabuda ende zvapadhuze, hapana nguva refu. Right. Ore ndachida kungotaura hangu kuti nekuwanda kwaita maarrest aiitwawo zvinezvika mukutaura kunoita vanhu musoro wapadhuze. Wapedo, kutaura chokwadi wapedo. Ndofunga handozvidiki zvandachida ndingotsanangura ndingotaurawo pamuri sekuru. Imimi kupfuurirai mberi nebasa muchitaura nevasukuru venyu. Handitika aiwa tinotenda guys, regai ndibve ndatora mukana unoyu kukurudzirai kuti let's go and subscribe kuMbire TV. Handiti hande tinosubscribe nyaya dzachona dzese dziri kupisa tinosangana nadzo zvakare kuMbire TV. Handiti right mukoma, thank you very much, thank you so much nekuuya kwamaita kuSaint TV nekuzotigresa. Aiwa pachedu mukoma wangu, pfuurirai mberi nebasa. Thank you, much love. Sure. Thank you. Right. That was Mbire TV vatatinawo vazukuru. Handiti vauya zvakare. Mbire TV munhu ari kupfuurira mberi timu yavo yese vachifollowa nyaya iyi. Handiti tichida kuvatenda nebasa guru ravari kuita rekuti informawo zvakare. Handiti also ndichida kukurudzira kuti let's go and subscribe ku Manas Chibanda YouTube channel yakanzi Manas Chibanda. This is the man. Handiti let's go and support him by subscribing. Handiti nekuona mavideos. So mzukuru ndofunga wanzwa zvataurwa naMbire TV. Akati zori musoro wave pedyo because vanhu vari I think iwewe naivo futi sevanhu muri kunyanyotevera nyaya iyi. Of course tina attitude vari kuitera zvakanyanya. Munofungawo kuti tave kure zvakadii kuti tisvike kumagumo kwenyaya? Ndofunga vhiki ratiri kubata iro riri musoro unofanira kunge wapo. Handiti mukusungwa kwavanhu vakawanda ikokokoka vanhu vachaita sei, vachatanga kutaura kutengesana kuti no ndakapa nhengi. I think kusungwa kwaitwa vanhu vakadzi apa kunogona kunge kwakanaka because vanhukadzi havana hana, vakangorohwa shamu one chete vanobva vataura. Ayo magenga tu ayo. Ayo magenga tu akatanga kusungwa ayo manje aka ndo akaipa iwo ndakasula kuburisa information. Ko right trip apo waita zvakanaka ko uya ari kunza akupenga
togamuchira nyaya yake yekupenga here kana kuti dzongori strategy? Because unoziva kuti munhu kana ari mumaoko emapurisa zvikarema zvinowanzoitika futi izvozvo. Akupenga uyo manjuka achaendeswa kumadhokta onotariswa oonekwa kunzi ari kupenga zveshuwa here. Alright. But I think statement raakarekodwa asati akupenga ka iro statement iro haridzimwe. Alright. Aya mastatement aari kuzopa pamwe mazuva anaya ndoanogona ndakana kudzimwa because papi akanga achiri normal. Alright. And I think anoti chichi asi kupenga madhokta ngavanatsoongorora munhu mushe muchazonzwa futi akunzi ave right. aiwa anogona kunge akutopenga zveshuwa because munoziva kuti spirit yemunhu ndongozi kaizvo spirit yemunhu inogona kukutambudza. Inogona yatotanga kutomupinza bhisi. Inogona kunge yatanga kutomupinza bhisi. But official information yakataura iye asati akupenga, it will be recorded that information. Yes. And then also chimwe chakanyanyo information yakanyanyokosha ndeyekuti akatonongedzera kare kutoti musoro wakadii. I think asati akupenga akatosvipa nechekare kutoti musoro wakafamba zeya. Akatoti ini ndagumira pano handichazokuenda musoro ndakapa munhu uyu. Inini I believe kuti mapuri inzwa muzve sekuru. Mapurisa ngawadhire nelast scene. Alright. Last scene tafadzwa tapiwa makore scene ya last scene ipa ndipo pano kubatwa ipapa. Yes. Uyo otaroti akaisiwa akapo kunani, uyo akapo kunani, akapa kunani kusvika musoro wawanika. I think those are kuitika because pane vanhu vaya vakasungwa nezuro manheruka vatisati aziva kuti vangani ipo paya. By tomorrow I'm sure tinenge tatova neinformation yekutoziva kutoti pavanhu ivo vaya uyu akatora patipi, uyu akatora patipi, uyu akatora patipi. Mangwana chaiyo ndafara because nyaya yaita vanhu takazoengo. Okay, go ahead. Ndafara because nyaya yaita vanhu vakadzi mukati, vanhu vakadzi information vanoburitsa manje. Aiwa vanhukadzi havana hana sezvo kuti vanhukadzi kungonziva namai tave serious. Amone kana uyo akunzi akamboda nemunhu akazongonzi iwe akabva ataura kuti aivo zveshuwa takatenga. Yes. Saka hatisi kure zvedu, hatisi kure. Right, zvikanzi nacheneso. Ana cheneso tapiwa kumura varoi vese. Mai guru tapiwa swai handisi kuvachenesa ava. Alright, hanzi mukadzi watapiwa senior haasi kucheneswa. Right, hanzi dai president vamboisawo voice pamwe zvofamba. Right, I'm so excited because kuparliament nyaya yachona yakazombotaurwawo nezvayo kunzi nyaya iyi inenge yatora nguva yakareba zvakanyanya ichiinvestigatewa. Kureva kuti zvoni mudare reparamende nyaya yachonawo zvakare yatodiniwo yatovamo. So once yapinda mudare reparamende hazvireva kuti president doesn't know. He knows because mhuri yavo vanenge vachiziva but zvine mastage azvinenge zvichiti zvikasvika pazvodai zvichiendawo. So like now zvayataurwawo muparliamende tinovimba kuti zvoni nyaya yachona kunyange ne-our government they are putting maximum resources panyaya yachona. Ndombopindurawo yati president ngavapindire. Alright. President obviously vatoripo handiwo vanganoinvestigate ka. Handiti mapurisa acho vari kuinvestigate. Vanhu vari kutoinvestigate ivo vatori mutemo, that is a law vari kutoinvestigate ivavo. Ndizvozvo. Saka hapana need yokunzi hanzi tingati wati tingavani vakambopawo speech paipai vakatokondemawo. Yes, that's true. Kana Judith chikandiwa, that's true. Asi hakuna kwavanosvika mweya womwana uri kuzvirwira. Yes, kunosvika vanhu ava
vese hapana kwanosvika wese ane hembe. Then chimwe chinhu again chandiri kufungidzira kuti nyaya ichabuda, munhu ane musoro achabuda achabatwa nokasika ka ndechekuti handiri kuona kuti vanhu vasungowawanda ka. Kune mumwe munhu akapreya, for example kune akacheka musoro, kune akaprovide towel chete, for example ndingotaurawo apa example, kuno umwe anenge akaita sei akapreya kana masmall rover yaka vachatreya kuda kuita sei, treya kuda kuzviburitsa munyaya yako ati ina handa kudai so akadai ndinhengi. Yes. Then vanhu ivavo vakataura vanenge vachiedza kuda kuzviburitsa munyaya, because umwe nomwe achatreya kuda kuita sei kuzvidefenda achirasira umwe munhu, because vanenge vaitoziva kuti nyaya imedha, vanenge vaitoziva kuti nyaya yemedha ichi obvious kuma 40 years 50 years, saka umwe nomwe achatreya kuda kuzvidefenda achirasira umwe munhu. Kana kutreya kuda kuzvidefenda, kana kutreya kuda kuzvidefenda achitaurawo chokwadi chaanoziva. Alright. Yes. Handi Judith moyo zvakaoma shuwa, asi chese chakavanzika chinobuda pachena. Chese chakavanzika ka zvese zvichabuda pachena. Chokwadi nyaya inorwadza. Hanzi musikana wekuwacha uyu Carpet vakamisa pakona anotaura ndiMaudhu ari kunzi akawacha Carpet akatoitakura kuenda nayo kuHarare. Ndanzwa umwe muzukuru wangu achiclarify kuti haana kusungirwa kuHarare. Of course haana kusungirwa kuHarare, akazosungirwa ke kupi? Akasungirwa kwaMurewa. Handi ndizvo? Ende chokwadi ndechekutoti chokwadi chiri kutobuda mbichana. Hanzi kwaivo maiguru vari kumbotaurawo kuti chii? Maiguru vanhu vari kuda kunzwisisa kuti mudzimai watapiwa senior ari kutaurawo kuti kudii? Inini aiti kule. Yes. Ndinotsigira nevanhu vari kubvunza zvamaiguru avo. Maiguru I think vanofanira kutombotorwa. Maiguru vanofanira kutombotorwa voendwa nawo chero vonobvunzisiswa, because it's a suspect, because havana kubvirwa vanobata kana maoko kana kuita sei. Yes. Kazhinji kacho munomboziva kuti kazhinji kacho kana tiri mufemiri kudai soka, hakuna mukadzi kana kuti vana vasingazivi madhiri ababa vavo. Tinotovaudza, madzimai edu tinotomaudza. Unenge uitoziva kuti inini baba vangu vanotengesa mbanje, baba vangu vanotamba makasi, baba vangu vanodai. Kana mukadzi anotoziva kuti baba vakaromba, baba vakadai. Vanogona vasiri involved zvavo, vanogona vasiri involved maiguru kaka, but vanogona vaitoziva kuti murume wangu akaita zvakadai. Yes. Ndosaka muchiona kana kudhara paipe mapurisa uyo waigona kunzi mwana kana akaba akatiza, handiboziva kuti mwana ubotiza, baba vabereki vanosara vachibatwa. Chero vasina mhosva, chero vaizosiyiwa zvavo, vanongobatwa unokweshonwa kunzi mwana unyari kupi? Obvious muri in connection nemwana wenyu. Mwana anotonga atotaura kutoti inini ndakuenda kwakati, nyaya iripo ndeyakati. So I think kuti maiguru anofanira kutorwa, ini ndo zvandiri kufunga. Yes, alright. Vazukuru tiri papo kandaisa link, handiti ndaisa link repazasi. So kune vanokwanisa kupinda mustudio, pindai mustudio tinge tiri tinotaura. Ungave uripo paungoda kungotaura mashoko enyaradzo, handiti taitira program ino kuti tinge tiri tinotaura pamusoro pemwana wedu akaurayiwa nenzira inorwadza. So wakasununguka kuuya kana ungozotaura mashoko enyaradzo muzukuru wangu, handiti. So ndaisa link, everyone is welcome. Tambova naMbire TV. We just want to thank them nekuita follow up izere panyaya iyi. Tine vanhu vakasiyana-siyana vari kuita follow up, including even muzukuru wangu ari panapa anonzi Manas Chibanda. He's a YouTuber also, so we can go and check on his YouTube channel. Tonoona nyaya dziriko kusanganisira nenyaya iyo ino, handiti. So ndaisa link, everyone is welcome to come tizobatsirana panyaya iri panapa. Manyoni chapidza mapurisa. Ndakuita sign out kule, ndakumbovhara shop kadoka, ndakuita sign out.
All right, thanks very much Mzukuru. Right. Thank you Yeah, very kana much. isati yapera ndichapinda again. All right, tinokutenda. Yeah, sharp. Much love, and right. Skanzi mapurisa roya vanhu vanotaura ndemanyoni chapidza ataurawo right. Hanzi na Isaiah 45:13 handiti ndo zita rakewo rakaisa. Skanzi unonyepa iwe hausati wasangana nevakadzi mashurugwe ameno ari kunzi ari kunyepa pamwe inyaya yekurova right. Hanzi okay, maybe nyaya yemudzimai watapiwa yaari kukomenta. Hanzi chokwadi naMatilda Bizek handiti ari kutaura kuti zvoni chokwadi dai musoro wabuda mwana azorore. That's very true. Zvinorwadza kuti time yese iri kuitika zvese zviri kuitika kungoziva kuti bhodhi yemwana ichiri kumochwari. Zvinhu zvinorwadza. Hanzi naTeresa Mambara hanzi mapurisa ngaro evanhu havasi vave kutopiwawo mari here nanatapiwa wacho. Handifunge kudaro kana ndiri seni, because nyaya iyi inyaya yekuti each and every citizen weZimbabwe takatarisa pairi. So kana mapurisa achinzi anombotora mari kumweka, as long iri nyaya iyi haitambirike mari yachona right. Zvikanzi naTembinkosi Siviko ko ivo bamukuru vari kuti musoro uripi, ipapo ndo pane nyaya. Musoro wachona zvakaoma right. Kana richi ankomuriseo right, ndinokugamuchira Mzukuru right. Ngavataure kune musoro wemwana naTsitsi Smith. Nyaya iyi inotodzimba mwoyo chaizvo, inotorwadza zveshuwa Mzukuru wangu. Okay, ndiri kuverenga kuitira kuti kana kune vanoda kupinda mustudio makasununguka kuuya tizotaurirana panyaya yatinayo panapa. Vazukuru handiti uyai titaure. Ndapapiko inini. Okay. Nenda dzokera kumashure mbichana. All right, ndiri kuita ndichiverenga makomenti. So pane pandambodzokera kumashure. So ndaisa link vazukuru kune vanoda kupinda, maybe ndichatora 1 or 2 vanoda kupinda mustudio, kana kuti ndichaverenga makoments ari panapa tichibva tazopedza zvedu handiti right. Right, handina Morgan Dube hanzi vanhu ava vakabvira kare vachiuraya vanhu, havachazvitaura zvavo. Maoko emapurisa vanopedzisira vataura vega handiti. Zvikanzi naYvonne Monde Joburg tiripo nyaya yatiri kuitevera zvatapiwa zvakatikandisa mapfumo pasi. Thank you very much nesapoti yenyu muri kuJoburg handiti. Sapoti yamuri kupa muri ikoko tichingonamatira muri handiti. Right, handi sure ko private party yemwana, these people are evil. Na Lois Chapunza, yes, handi tapiwa sine please taura kune musoro mwana achengetwe handiti. Handi sekuru ndiri kukurwadziwa ko vakadzi vekutenga nyama vari kuti chii, asi nhai ndisemo uyo muzukuru wangu handiti. Handi vakatenga nyama asi havana chavari kuziva here, ngavarogwe vanotaura.
right, zvikanzi namelody iyi nyaya inorwadza dai musoro wemwana wawanikwa. That's very true, ndo chatiri kungochema nacho pari zvino. Dudzaitanya zvikanzi natonderai masango anzi neuwandu hwevanhu vabatwa zvoratidza kuti kune musoro wemwana tinokuwana handiti tinokuwana very soon. That's very true. Saka nyaya yatapiwa inorwadza kule, mwana kufa achitambura kudaro, mweya wake ngauzorore norugare. Thank you very much Messi Mpala. Ndinokutenda muzukuru wangu nesapoti yese handiti. Right, vazukuru ndichida kukurudzira kuti kana wanga usati wasubscribe, ndinokurudzira kuti let's subscribe pachannel pedu panapa handiti. Let's subscribe tinge tiri tinoonawo mavideos atiri kuisa. Tichikupai maupdate enyaya dzakasiyana siyana. Iye zvino totori nenyaya dzanaka pfupi dziri kuitika kunanaka pfupi. Kana usati wadziona unoona mavideos achona tatomaisa ipo panapa kuitira zvinge zviro zvinofamba zvakanaka handiti. So thank you very much. Also tine Facebook page redu rakanzi Saint TV. Let's go and like our Facebook page. Also ku Instagram handiti tinofollow Uncle Saint Steven handiti. Ndaisa link it seems kuti vanhu vari kubatikana kupinda pa live inoyi. So ndinokutendai vazukuru. Also chimwe chinhu chandachida kutaura, okay, ndanga ndichiti tichazova ne1 minute of silence. Toda kuita 1 minute yekunyarara kwauri ikoko, ungava uri kuJoburg, Cape Town, uri kuHarare, kwaMurewa, wherever you are, kuEurope, uri kuAmerica and UAE, handiti kuAsia, wherever you are. Toda kungoita 1 minute of silence. Kungoita 1 minute yatinonyarara tese vazukuru, tichirespecta nekurangarira mwana wedu handiti. Ngatingoitai 1 minute yekunyarara. Right, ndinokutendai vazukuru. Thank you very much. Thank you so much. Ngatingopfuurai mberi nekunyengeterera mhuri yekwamakore kuti musoro unge uri unowanikwa. Mainvestigations apfuurire mberi nekuitwa zvakanaka, mapurisa achibata basa ravo handiti. Ndinokutendai nekusapota Saint TV YouTube channel handiti. Also tichange tichimbopindawo nekufacebook tichiitawo malive streaming kufanana nemangwana. Nhasi tatomboita imwe mangwana, tichapinda futi kufacebook. I think we will be discussing the same issue again yatapiwa makore. Tichange tichitaura kufacebook mangwana. So hande kufacebook tino mangwana I think tichazviita manheru handiti, tichazviita manheru. Tinge tiri tinoonesana nekungosimbisana nemhuri yekwamakore nekumira navo handiti. Rega ndingoverenga macomments mashoma ekupedzisira tichibva tavhara zvedu. Hanzi vanhu vakabvira kare. Ndiri Desmond Jongwe. Thank you muzukuru wangu Desmond necomment. Kana Memory Kembo hanzi vanhu ivavo vakauraya mwana vanoziva zvese, ndavataure zvakanaka. That's very true. Mapurisa achiita basa ravo. Kana Maudi Nyashanu hanzi Mwari pindirai musoro wemwana uwanikwe. Zvikanzi zvinorwadza kule dai musoro wemwana wawanikwa zvako. NdiBridget, right, Bridget Opamoyo. Thank you very much muzukuru necomment.
Yes, Joan Masowe Shanu. Yes, mzukuru wangu, thank you very much for coming. Tutapiwa mfana do the rest to these towers all taken in. Yeah, basa rubatwa in the spiritual. Right, and pota kune poli kana mogendo ndapota kune police Zimbabwe vasatsvaga musoro musango ngavataure vanhu ivavo kwavakauyisa. Yes, musoro uri kutozivikanwa, aritoripo, ari kutoziva kune musoro handiti, ende uchawanikwa. Right, muzukuru wangu Zudi Richard Squema zviri kufamba here, kanzi mhuri yekwamakore has gone through a lot, especially mine nababa Tapiwa. I could feel the pain. Ngatisaneta kuvaisa minamato yedu. That's very true. Thank you very much. Mzukuru wangu Tendai Chengeta kanzi na Zephaniah Mhlanga. Zephaniah, thank you mzukuru neoyo support yaunopa. Kanzi musoro uchawanikwa. Mwari vanoziva zvavanozviitira. Thank you very much. Kanzi nyaya yatapiwa inorwadza kule, Mwari pindirai. That's all we need for now. Tungoda kuti Mwari vapindire. Tasvika patapererwa tese, asi Mwari havapererwe. Kanzi naSwema mapurisa ngavarove vanhu sekuru vanotaura. Mwari vanopindira. Unowanikwa ndi beauty rapoyo kana planet Mars. Something is fishy about this case. Yacho iri kunetsa. So ndiri kuti iye zvino vazukuru kati ndinokutendai. Thank you very much neoyo unwavering support. Change tiri kuFacebook zvakare tichizama kuda kutaura nyaya iyo imwe chete kuti zoni tinge tiri tinobatsiranawo zvakare nemhuri yekwamakore, tichinyaradzana nemhuri yekwamakore. Kana unga usati wasubscribe kekupedzisira, ndiri kukurudzira kuti tisubscribe pamusha penyu handiti. Subscribe pachannel panapa, channel of love. Panapa tinodanana handiti, tinodanana wa one family. Haina muridzi. This is not my channel. This is our channel. Meaning kuti channel yako neyangu handiti. Saint Family TV. It's a channel yevanhu, channel yenyu. Thanks very much. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Pari zvino tinobata tichi much love.